Nyika yose inoziva kuti muzara nezuro Namibia yakazoannounce mafinal results emapolls akaitiwa on Wednesday last week. Kunyange zvavo vari kunyatsokuziva kuti pane drama zhinji rakaitika, pane chiitiko chinoonekwa kuti kunyange nevamwe maindividuals emuswapo chaimo chaimo vanobuda aiwa pakaannounce results yesterday vasingaratidzi kufara, vasina enthusiasm, vachinyatsokuratidza kuti kutoramba kwavakatoita interview kana kubvunza maquestions nemajournalist zvinoratidza kuti aiwa vakomana ava vakagunguka vakatsamwa. Sandamina mashoko evidence inoprofitwa pana kuti subscribe or like on the bell icon. Timida pa the Namibian vanoposta this video ramurikuona taisa picture iro vonyora vachiti no alluring seemingly underwhelming SWAPO secretary General Sophia Shaningwa refused to answer questions on Tuesday evening about why she did not seem to be excited that her party and its presidential candidate won Namibia 2024 general elections. What is video by John Colin na mene ndo mashoko anose zvamurikuona pana pamunoona kuti vakutokwira lift zvamurikuona video they are now boarding a lift but murikuona majournalists akaisa microphones they are refusing to answer those questions. Vanozoratidza kuti they are not in the mood, vakagumbuka. Tikuona kuti panapa ndo vakomana vanyatsokuonekwa kuti ava ndo vanoda chokwadi vari mumuswapo imomo matiri kuona muri kurigiwa nokubirirwa results. Vakomana varamba zvikanzi hatingambopindiri mibvunzo yenyu nekuda kwokuti dei manyatsokuziva pini yatinayo aiwa mungadei musikatombotibvunzi zvinhu. Mashoko atoona kuti aiwa people are not happy with the outcome inoitika kuNamibia nemahandlero avakaita maelections a2024. Tudze mafungiro enyu pine comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.